Ndichikutambirai zvekare pano paTirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe pamahara utina on the notification bell so that pandinoramba nchidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe ndatilike this video ndashare this video kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza. Tichiwana kuti kamabatanidza tiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ivideo ratorwa paPomona Barracks. Ndo video ratakada kuisirai remasoja anga achimhanya. Zvisinei video iri riri kutendera mastreets esocial media after ratanga kutrenda kwariri kuita. Masoja aya angobuda achimhanya ende vabva kutorwa video rakatanga kupostwa mastreets esocial media. Ende pane madrone nezuro akaonekwa mutown, akatorwa manheru mutown ari mudenga. Zvikonzeresa kuti vanhu vaite mutauro vashaye kuti zviri kufamba sei. So ndambokisira video remasoja, wapedza kuona video remasoja bandarova hangu yemadrones akaonekwa mutown. Ndatoona this video. Next update ivideo yemadrone akaonekwa muHarare ari mudenga akazokepchwa mavideos. Ivo vaiona vaitofungira kuti indege zvakepchwa mavideos vapostwa vatanga kutenderera mastreets esocial media. So ubatanidza tumaclips itoto itu obva watanga kuona. Wapedza kuona usaskipe this video nokuti ndine video reaudio iri kutenderera mastreets esocial media. Ndatoone this video. Apa takufamba koza haisi ndege Next update nova last update yedu ndiyo audio iri kutenderera mastreets esocial media. Pane kutaurika kwangu kuchiitwa ipapo paaudio iyoyo. Ndinoda kusiya muchiona mapedza kuona mubva mataura zvamunofunga mucomment section. Insert rari ndaenda. Much love. Bullying. Nekuramba vachiti vari kuda kushandisa mapurisa. The same police dzacho dzavari kutuma are not happy. The same CIO vari kutendai munotitorera information are not happy. So who is happy here? Svigananda, my girlfriend, hama, neshamwari nevana. Those are the only people who the people of Zimbabwe are fighting against. Saka pabvunzei macomrades. Mozvibvunza muone kuti chamunogarira kumba chii, chamunoregerera kuenda mumastreets kunoita uprising chii. You don't lose anything. Instead, you gain anything. You lose a lot when you sit back and relax at home and let things unfold. The worst scenario is civil war. When we can avoid it and create a situation yekuti maZimbabweans aramba. Tirukuda kuteerera MP ari kutiudza kuti garai kudzimba. The MP that is driving a GD6, the MP that was given 50,000, the MP that doesn't pay toll gate, the very MP that have got a medical aid card that can, afford that MP to go outside Zimbabwe, that have got a medical aid card that can afford that MP to go to a private hospital where all the medicines and everything are there. Everything that they want is there in the private hospitals and private facilities. Who can afford a private facilities as we speak right now? Probably less than 1 million of the 16 million Zimbabwean citizens. The very hospital facility that the 15 million can afford
has been run down to zero. Saka chindiudzai kuti what motivates you to sit back at home and relax and say ndizvinhu ndezvavo? Yes, you can say zvinhu ndezveZANU-PF kana kuti zvinhu ndezvavari kurwisana kana kuti unogona kuti it's a factional fight, but the question is, kana constitution ikachinjwa iri kuchinjirwa ZANU-PF here? Kana president achinzi svika 2030 ari kutonga ZANU-PF chete here? President uyu wamuri kuti ngaasvike hake 2030 achitonga. So kugara kwako kumba, you are saying it's okay. We don't have to be cowards, Zimbabweans. South African right now tiri kuenda tichinoita stampede ku South African land. They sacrificed for that South Africa to be what it is today. Muchiri kwaziva mayouth aya akafighta apartheid akaenda mustreet akafa. Today vakasara vakararama, they've got a better life. South African has got its own way. Life yevana South African, you cannot compare it ne life yema Zimbabweans. The government fears the people in South Africa, whereas munomu it is you people who fear the leadership. What kind of a country is that? I am here in Zambia. The government fears the people here. So what's wrong with us Zimbabweans? This one is a critical issue, and this is the thing.